imi upenyu hwemustriti hauna kuoma here because wakaoma zvawo but tozosvika malevel ekutoti hatizoone kuoma kwacho. hamuchatombozviona muchando muya munyatsorohwi nechando chaizvo chaizvo zvokuti unoti haada kudzokera kumba ini mozi inini chero ndiri mumba chamo ndinorohwa nechando zvokuti ka ndotanga kumbofunga kuti shuwa ko munhu ari mustriti ari kuita sei. Ndati varipo vanofunga kudzokera kana varohwa but inini hangu unongoti ngachindirovea sandibve pano nautoti ndajaira. Alright. Tamboti marwara munoenda kupi? Susu vanoida karwara tine mari tingatoibatanidza kuti mushonga wacho wani. Muri kumurapa muri kuziva kuti muri kurapei? Zvipatara hancho zvezviripo. Munoenda kuchipatara? Ndekupi kwamunoendesana? Isusu pane imwe inonzi CPD 24 hour iripo apa tuza. Taurisa John handichatombonzwa. PaCPD apa? Iripo. Ndokwamunoenda? Plus futi mahara tokwanisa kutoita. Alright, mukwanisa kurapwa mahara? Okay. Ngatichienda isusu panyaya chirwere cheHIV neAIDS. Maybe tisati taenda ikoko. Ndaunzwa kuti nyaya dzekudanana nyaya dzebonde idzi munozvifambisa sei mastriti? Zviriwo munhu aine wayo. Iwe une musikana? Inini noti musikana ndevasikana. Vari kupi? Vekupi? Vese mumastriti nyangu mumarodzi. Kana uchiti wemumarodzi ndevapi? Vasikana vehusiku vaya? Wese. Dzimwe dzacho ihanzvadzi, dzimwe dzacho vasikana. Saka vese. Unozvifambisa sei uchiita vakawanda? Nyangu wauyu anogona kutoita wangu. WaJoni anoita wako? Hau? Ndinenge ndichirira pamweyo. Unenge uchirira sei? Ndine zvaari kuda pamweyo. Vanenge vachidei vasikana? Sisi. Which means madragi vaya. Vasikana vari kutorawo futi? Alright. Iwo saka izvozvi wati une vasikana hauna musikana. Une vasikana vangani? Vaerengeke because vese. Aiwa love more todaita serious. I'm serious kuti vese ndiwangu. Sikaenda kuti kuti wauyu anotogonoita wangu. Which means kuti vese ndiwangu. Panguva iyoyo because ndinenge ndichirira. Alright. Munoenda pabonde mese? Nevasikana vese vavo? Vese vavo? Zingini ipapo pane anenge auya panguva iyoyo. Auya panguva iyoyo. Ndinotamba naye panguva iyoyo. Ndozvandikureva kuti pane vese vasikana vacho vakawanda vakauya 1 mwakauya na9 oti ndauya love more ngatiite bonde unoita here? Mouya na12 oti love more ngatiite bonde woita futi? Vesewo. Vari vanozotosvika kuudzwa kuti shamari chimbomira ndakatoneta imbomira isusu. Onotomudza rafu imwe nomubhowa ndopanotozofungawo kana kuenda kuna John. Alright. Hazvikurwadze kuti musikana wangu azoenda kuna John kana iwe kuti ndakutora musikana waJohn? Ani? Ndio zvaanenge ada because anenge atoona kuti ndaudzwa rafu panguva iyoyo because nenda topedza nawo panguva iyoyo. Alright. Ko John iwewo zvakamira sei? Nyaya dzekuita vasikana, nyaya dzebonde mustriti unozvifambisa sei iwewe? Inini ndotiza zvawo. Unotiza? Ndikaona kuti ndawandirwa ndofa ndatiza. Saka vantokuwandirai vasikana? Apana. Because Harare yakawanda ndikatomboenda kukopa apana tombonoresta. Unenge uchiresta chii? Kuresta utozorora. Tobvisa mastress iwayo. But une vasikana kana kuti une musikana? Ndinavo ini. Vasikana vakawanda because ndikabva panapa. Ndikaenda pa5 pamwe ndichasvika ndoita se ndopfimba mumwe. Saka nechingoita se vasikana pato vakazosangana mai ndo pahovhiyo. Panoita hovhiyo ipapo. Kana muchiita bonde muri kuitira kupi nevasikana ivava? Papapo mai. Because malochi futi. Haisusu ndo zvandamboudza kuti hapana patisingasviki. Pese ndepedu.
tosvika pese pai kana mukati pese ndepedu izi longu panapa panogonongoza pachagare vanhu togona kutotanga pagara isusu. Saka munongotsvaga pekuitira bonde ipapo. Saka pese ndepedu. Alright. Kunyaya dzekudzivirira bonde munoziva here zveHIV, zvemaSTI, vanana gonorrhea, vanana syphilis, munoziva nezvazvo here? Zvose zvinhu zvakatombondirowa inini especially inini zvakambondibata. Wakabatwa ndotomboziziva izvi zvese izvozvo kuti zviriko zvinofanira kudzivirira so zviriko mulife. Wakabatwa nechiwe? Wakabatwa neSTI ipi wewe Hwemu? Inini ndakamboita siki. Ukazorapwa kupi? Inini kwahead. Kwi? Street ahead. Kustreet ahead ndo vakazokurapisa. Saka uye zvino uri kuzvidzivirira sei kuti usaite siki idzodzo? Shandisa maprotect. Alright. Muri kuawana kupi? Tikwanisa kutenga manje tikwanisa kupuhwa. Alright. Ko John, nyaya dzekuzvidzivirira pabonde idzi unonzwisisa here zvana HIV? Siki ndo yakambotikuwadza nguva zhinji. Patizvezvi chabatwa nesiki. John, wati une 23 years. Wakabatwa nesiki une makore mangani? Ndanchine 15. Makatanga bonde muri vadiki kudaro? Because ndatopinda mutaundi macho kudhara. Saka zvinhu zvinotoitika mulife. Pamwe pacho unototadza kudzora uchitoona zvaunenge uchitoona ubva watongoti hazvina basa. But izvezvi ninhangwa maprotector ndo pandoziva kutoti unenge wadzivirira. Musitiri tomboti bonde muri kuita munoita kangani pazuva? Because mandaratidza kuti hamuna musikana 1. Saka munoita kangani pazuva? Papo manje. Pazuva kana 3 ka 4 balls. Saka it means vasikana 3 kana 4 pazuva. Because vakawanda kana 5. Uda vasevhisa vese ivavo? Vese ivavo vechisevhisa nanjada. Alright. 5 ndo paunogumira. Ko John? Ndina chigumbo kugumira. Hauna pekugumira? Chero auya? Saka zvokuti unogona kupedza zuva rese uchiita bonde? Saka because ndakadhakwa. Saka unenge usingatombozivi zvako zviri kuitika? Vamunodanana navo ndevezera renyu here kana kuti munozopedzisira maenda even? Vamwe mazera edu vamavazi. Vamwe vatoriwa hombe. Sekuti tinenge toziva kuti munhu hombe kwande. Saka matimaita vana here. Chete ndo romenzi yako? Brains yako. Pazuva zvaunofunga ndo zvaunoita. Okay. Saka matimaita vana here mumastreet? Inini handina. Ko Hwemu manyarara ake anenge anetu vana? Hauna? Zvemashuwa? Pamaizobatwa nesika pamusiri kuita bonde rakadzivirirwa, vasikana venyu vese vavana kuita vana? Pamwe vacho hatisaonani navo. Because tetato nehasha dzekuti wakatombondikuvadzisa. Ndatotomboda kutraya kuita mwana? Nebe chakazondipindawo. Vanogona ndokubhana zvachose kuti handichada tokone chitambira kuno. Nemhaka yei? Vaposa kumbondiuraya. But iye ndiye anenge ada kuura here kana kuti newewo unenge wada kumuuraya? Yose usina kundiudza kuti tinesiki. But iwe wanga unesikowo futi. Handiwo wakabatwa naye, hauna kunozadzawo mumwe? Ndandisina ine. Ndandisina. Ndakaziona ndani. Saka ndowakandipa. But John, unoziva sei kuti Hwemu, unoziva sei kuti ndiani akupa siki wochiti pazuva unorara nevasikana 5? Ndotoziva. How? Inoshata. Chii chinoshata? Bonde racho? Zvese. Hwemu, chii chinenge chashata? Kana zvakanakirana zvinonakirana, zvakashata zvinoshatirana. Saka ini ndakanzoti apa ndinga shatiwa.
Haipandinakira ndindashatiwa. Andati iwaupedza. Wati John? Ndati ari kunyatsotsanangurirai. Ari kunyatsotsanangura. Uri kubvumirana naye? But handisi kunyatsozvinhu. Unenge wanzwa sei ipapo kuti zvazoshata chii? Papa patinenge tisina kudzirira pepa. Ndopatinozonzwa chava ndanakiriwa apa ndazoshatiriwa. Unonzwa sei kuti ndashatirirwa? Chii chinenge chichishatirirwa? Ndinozinzwa because something kuti munhu anesiki unoto John, iwe love more nhima dzako ka. Ko ndikunyepe? Nai John chimbotsanangurawo John, unozvinzwa sei kuti aiwa pa ndo panesika? Iwe uri kudanana urarana nasikana 5. Masikana 5 pazuva. Hapana kana chandakanzwa. Unotoziva kuti akandipa ndikuyu. Anzira John hapana chandakanzwa. Una chawakanzwa ka? Wangozona yabata ka? Nzachi zvatanga kwandiri. Wakanzwa chii chakaitika? Ngati ndawatotanga kubuda pamapundu andisina kunzwisisa. Ndopandakadzokera mashure kuti kuya kwandabva ndo andozi. Alright. Saka iye zvino muri kuita bonde rakadzivirirwa every time here. Ndikutarisa pekuti like love mwari taura kuti 5 times pazuva haazosvika hake ku7. Asi 5 ndo paanogumira. Vasikana 5. Uri kushandisa makondom 5 pazuva. Love more. Zvirongo anodarika 5 iwo ne 5. Zvirongo kana anosvika 7 iwo ne 5. Because rimwe rinogona kutsvedza kuita any mistake ka. Saka ipapo auzoziva pama muchataura paya kuti zveshuwa unozoziva sei kuti uyu ndiye. But inini ndinoziva kuti uyu ndiye akandipa. Saka tichingotarisa hedu kungoti pazuva toti love more anoda makondom 7. Ndizvo? Kana ndikafamba ne7 8 mumangu 7 pazuva. Saka papekuti uchitenga tomboti washayiwa kwaunoawana unotonomeka sure kuti watenga. Pazuva apa basi pazuva pekuti everyday. Zvinhu zvekuti basa zvinongopanha kugara zviripo. Alright. Ko John, unozvifambisa sei panyaya dzekuona kuti everyday uri kuita bonde rakadzivirirwa? Handiti everyday. Unoita mukangani pasvondo? Chero ka 2 per week. Alright. Kana marohwa nemadrugs. Because kazhinji kacho handiti mamboti hanzi tiri kunyatsotadza kunyataura because nhasi asati tarohwa. Warohwa nemadrugs wanyatso brain dzako dzakunyatsofara chaizvo. Munozoremember here kuti ndiri kufanira kushandisa protection? Nokuti zviri kunzi brain dzedu turi kumberi dareza titofunga. Ndo padzinenge dzakunyatsotonza. Because pane ndotaura nemunhu nine ndatokalkulata mheno kanga. Zvada kutondibvunza ndisati. But pane nyimbi zviri kuburitswa zviri kutaurwa kunzi chii nyaya yemadrugs iyoyi ndo yakuita kuti chii vanhu vabatwe neHIV vabatwe nemasika ndo Kristo ndo vanorova Kristo. Kristo ndo iri kuitisa izvozvo. Chii chavanoita kana varohwa neKristo? Kunyamba inaya kuti inopedza munhu iyayi. So unoona munhu ane chirwere ichipedza mwiri wemunhu. Iyadyiwa. But ndiri kuti imimi munhu arohwa neKristo iyoyo handibati haacharara. Last time John waitaura kuti munhu anenge angoita kunge ari kupenga kunge ari kuita sei nayo handiti. Anogona kuona munhu ari kumudzingirira. Achiona zvese izvozvo anozoziva here kuti bonde randakuita panapa rinofanira kunge rakadzivirirwa? Ndati vanhu vavaya vamunotoona kunge mbuku vanenge vachitoziva zvavanenge havapengi. Ngalaona chimbomudhuma ese achiziva kuti iyi mota inodhuma muri wega mufambire. Saka vari kuziva zvavanoita. Saka muri kuti vari kutaura vakaita tsvakurudzo idzi dziri kutaridza kuti marohwa nemadrugs hamuchaiti bonde rakadzivirirwa nokuti vari kunyepa. Pamwe imi munoita sinoda kunzwa vamwe venyu vanenge vasipo vanhu vanenge vasipo.
because vari kutaura zvinhu zveunzwa zvavasina kuona tutaura zvinhu zvatakaona nezvatakaita imi muri kutibvunza zvinhu zvamuri kuziva nezvamakaona. Saka imi muri kuti aiwa isusu mustreet tiri kuzvichengetedza. Isu tozvichengetedza mene wasingazvichengetedza inini hangu pesina ndozvichengetedza. Ko vamwe shamwari dzako dziri mustreet hangu nezvadzo kutoti wangu apa usaite izvo. Wati John? Ndati Suzu tinototsurana pachedu toti awangu aona papa zvakazoita hazviitwi.